video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe. The reason why ndikudaro tikutaura topic yedu vakomana vazhinji pavanobuda uko vanonzi vari kunoimbira maZimbabweans ndozvitoripo vari kutadza here kubreaka barrier vari kutotadza here kunzi ukuimbira to be an international artist. Yeah, exactly. That's why I'm pushing for. Vari kutotadza in your lifetime you've managed to sing for the other side of the world. Yeah, I've done that. Chichi kuti chinetsa kuti vanhu vatadze kudaro. Sound redu here. It's the sound and the art because we not dance already iribo anditika. But when it comes to visuals now, vana they are vari kuzama kuda kuzviita modernize too much, leaving out the culture. Which is the culture is what those people out there are looking for. You get the sense? Yeah. So you can do your Zimdancehall, but when you do your visuals now, try by all means to be more cultural, you know? Chapreza. Andurikuona. Akaibata yoyaya zvokuti anozonojuta koroni mbene mbedzo dzozonodai so urikuona kaka zvinomeka sense. Waiziya? Saka ukanorasa culture manje pamavisuals baya manje zvatako uzowangofanana nemunhu ari kuimbawo wari kuAmerica ikoko. Saka hapana kachaoda kuenda kunoona zvinhu zvavakazara nazvo ikoko zvitori nani. Zvitori nani. But ukanopindawo wakapfeka madhakadhaka iwaya ukaita yako chigombiro chemuAfrica vanonakirwa nayo manje vanhu vaya. This is fresh. Exactly. Even though the sound is the same, but the art now, ndopanobuda kunzi an artist, you know. Okay. Ndopane nyaya ipa. Ndasingada kuti mention which people can you really call my artists currently? Currently, ndine uyu mfana Freeman. Yeah, mfana Freeman anogona. Mfana uyu ndi president. Was inyaya manje yekuti afana ava vari consistent nemaworks avo. You know what I'm saying? Vamwe vafana vaina vanongouya uenda andikona. Mane music yavo inenge moto wemapepa. You know? But afana mandataura avava ndombowafollowa zvangu ndichiona zvangu maitiraunda zvinhu zvavo zviri consistent. Zviri consistent. Okay. Vari kumira. Okay. Alright, it's fine. My promoters ekunze, do you think they are doing justice? Kunze odedza mukomana kuya ku UK oya overara mumba ma sister or brother ningi. Because avana mari kuendesa ku hotel. Over anoimbira vanhu kana 30. Urikuona chii wangu? Hazvisiri izvo hazvo. But hapana zvekuzviita. But kuzvitolerate, do you know like tikatolerate something kuramba chichiendera? Ndipo pai patachitaura nyaya yemanagement from the first word go. Hapana management iripo. Saka unongoitiswa. Iyo chako chaunoda kunzi ndaenda kupi kuEngland. Andoona. Nenge dream yako. Kuti ndizoendawo kuEngland kwakaenda vamwe. But zvatosiyana because isusu pataito travel tichienda kana even kuna South Africa uko. Taitosvika zvinhu zvese zvinenge zvakabuka ubabhoyi. Muchitosvika paairport muchitakurwa nemabhazi muchiendeswa kumahotera kwenyu zvinhu zvese zviri well catered for.
waiziya kwete yatakuona ichiitwa afana isiriyo haumbofa wakarara mahotera kana ukatoramba uchidaro so varotozvibvuma because hapana zvekuita ukuona ndo pana chataura paya pekuti hakuna mabasa upenyu hwakaoma saka ukatongoona watonzi watopinda kamukana ikaotokuti aiwa handei kana kuseri kwesofa ndonorara zvangu hazvina mhosva exactly ndichozvo ndandiriko zvekuti ndazorara paizvo hazvina na basa zvezvo kuoma kweupenyu babwe hapana zvangu mwambokwanisa kuzviita serious kuoma kweupenyu ende ndo zviripo hapana for now I don't want to lie to you hapana zvekuzviita utomuomberera maoko atomboendawo ikoko vanodzoka waimbovatengerawo vana sauti nenhingiri nesupu kumbao so chichi chingade kunzi chiitwe kunzi artist ari consistent neart rake zvinhu zvingori simple keep pushing your works keep on recording keep creating music andirikuona uchiita maworks ako achiramba achingoonekwa uramba uripo pamepo usadzokere kumashure andiona ramba wakadzvanya aiwa ndosaka ndakupa for example ndakupa mufana anonzi Freeman uya akatonzi abudisa chinhu chinyowani chinoswera chakurira andirikuona because mamanagers ake nevanhu vake vari kushanda navo vari kuita basa chairo chairo ndozvandikutaura ndo zvinofanira kuitika izvozvo I'm not just kungorekodha kuti hanzi kungorekodha zvinhu zvaina zvisinganzwiki andirikuona aiwa zvibude ashandi hapana zvaunongochiita maumbweka bababwe maumbwe itawo kuti at least gaizoita hayo moto wemapepa but yamborirewo pawairesi chiyambonzwikwawo anditiona vanhu vozofinwa havo nayo yasvika munzeve dzavo inowana musei kwete kuti unongorekodha music yachona yokukwana neshade hazvibude ngaiendewo panational radio DJ Mbale omboikandawo so tombonzwa kuti alright yanga wambotrya show at least pane munhu atombosvikawo kuradio station akati tine izvi waibata okay alright ndakudzosai slightly back kumashure the experience yenyu working in recording during the era yana Major E nana Bukati, how was it like as compared to now? Pambakaipa bababwe pambakaipa recording yanga isingabude zvekumbanya ka Country Boy yeah song inonzi Country Boy. Explain Country Boy. What was the process? Country Boy song yakanotanga yanorekodirwa kumba kwa Innocent Utswegota. Ichizobva ikoko izonopedziswa kunorekodwa na Fortune Barutsa. Song iyoyo yakatora almost about 3 months kuti izobuda one song. That's how hard it was. It was zvasiyana nezvekuti manhasi tikakupinda mustudio izvo somangwana song yakutobuda yakutotia zvatosiyana zvatosiyana by far. Okay, so makanyora here kana kuti chicha makaita, how was the process like? My lyrics makanyorerwa kuti ndimakanyora. Ndakanyora ndega. Ndaitonyora ndega. Munhu wese akabata pencil yake nebepa rake. Tichibaranidza zvinhu zvedu chinzwa kuti uri song yedu inofamba yakadai so song munhu akacreate sound Innocent. Okay. Andika. Then he creator he did his part of it. Alright, this is my part. Elder Lord mupinde pakati apa. Mukapinde muchiti chi. Then I had to start creating also my lyrics angu kuti right ndopinde on chiti zvakati. Okay. Mama gadzira hit. Patotogadzira hit song sekutamba sekuseka. Zvakatobuda zvakadaro.
saka munhu agona kungobuda mudhena aitoti ndikunogadzira hiti akati aufa hiti haingogadzirwa haigadzirwe zvekudaro baboy because chinozonzi song is a hit vanhu vanoteerera song yacho kwete iwewe unonyora song iwewe vanhu vanozonoiteerera mandi vanozotaiwa mayazi chinhu chakanaka ichi chamani imboisa ikuva vanhu ndo vanotozokutaura kuti amayazi this one is a hit song kwete iwewe hayo unongoita song yako iwewe handiti vanozoteerera ndo vane last answer yekuti chinhu ichi chinonaka here ndo hachinaki because iwewe haumbobva wakaigadzira song uchitanzi this one is a hit song kunyepa kuyako. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G